akati chupa ndokutsemuka kwainenge yaita pano. Saka sometimes akanaka kuti akachibuda because ndakaicheka like ipapo enda kutoicheka kuti isarambe ichiendera. Saka inenge isingachaite kucheka because kausvika pakanoguma. Okay. Ngareba kusvika kuno. Ndienda kutoisa chikafu chacho. Ndienda kuti chifambe. Saka mudumbu futi mune muchochinzwa kuti chapinda kana kuti muzvinzwa. Okay. Okay. Yewo mzukuru Wangosese Moshe Nasira zuwa repiri kupetuka kai naimkwe zuwa repiri kudzoka kumatara ndiyo chuwani chatairwisa paya ndechekuti pochaenda kutheater kana kuenda usafe ndizvo nai chuwani saka wakazofamba sei kubva paukabva pano uchipiwa mishonga yawakapiwa tichikurangarira kuti zvawakapiwa mushonga ukanzi nasekuru ndiri kukupa mushonga wekuti kwauri kuenda kuoperation kwakunoparetwa kunde paoperation kazhinji tinoziva kuti kana vanhu muchirwara nezvirwere kufanana nechirwere chauri kurwara ichi zvinenge zvine chekuita nezvechivanhu vanhu mukati. Kazhinji tinoziva kuti vanhu vamwe pavanoenda kumaoperations nekumatheater matambudziko yanobva yawedzera kukura kubva paoperation handitika. Saka tateguru panapa vakakubatsira nemishonga inokuita kuti ukwanise kuchengetedzeka panguva yako yekuenda paoperation kusvikira ukwanise kubatsirika mune zvakanaka. Saka ndipo patiri kukumbirawo kuti tizive neruzhinji rwese rwenyika runofolowa tateguru tazvo rwakafolowawo ruchinzwa kuti pawakauya pano uchibatsirwa nemishonga yekuti ufambe zvakanaka ukunde mumaoperations ako. Saka tiri kukumbira kuti ruzhinji rupfurire mberi kunzwisisa nekuziva kuti zvakazokufambira sei kubva paukazoenda kumaoperations yako zvakazokufambira sei uye kusvika pari zvino wave sei endi kusvika kuzova pano zuva ranhasi zvinhu zviri kufambira sei zviri kumirira sei. Chokwadi pamusoro iseko ya ndakati pandakabatsirwa nasekuru ndakaenda ndikamirira mazuva ekuti ndiende kuchipatara wakakwana musi wa 27 ndikapinzwa mutheater ndikanyaradzwa vakandiisa machubhu acho ekudhaileta anenge achidzika pakuti vanenge vachipinza vachiramba vachida ivo vachiona kutv kuti pakavhara ndepapi. Saka pandakamutswa mutheater chiremba akatsanangura nawe kuti dilatation yaita successful zvichira kuti aite zvaita kuti machubhu akanga apinda. Saka akabva nditi unouya kureview musi weTuesday. Iye tarisiro yake yaive kuti pandaenda kureview ainobvisa chubhu zvichira kuti ndienda kudya nekumukamwa. Saka pandakatomuka mutheater ndakabva ndanzi sofa achiri akadhakwa asi kapo ndakazvinzwa. Saka kana achinge amuka mupei mvura amwe. Saka ndakabva ndaendeswa pabhedhi ndonanzi chimbozorora. Saka ndakangotirarira zvishoma semunhu anga aine shungu yekuti ndizame kutomwa mvura iyeyo. Ndobva ndangorara zve 15 minutes ndobva ndamuka
ndobva ndadaidza manesi kuti azama kundipa mvura. Saka ndakazama kuda kumwa mvura iyeyo pashopu vakaramba vangovharika. Saka tiri panguva iyo manesi akati pamwe nawe kuti pachiri pakangodi pakazvimba nekuda kuti mapaipi anga achifambapo. Saka ndakabva ndanyorwa, pane mishonga yandanyorwa nachiremba, ndobva ndanzi enda unotenga mishonga iyi. Paunotenga mishonga iyaiya wangori weliquid, ndaingoisa nekuchubu ikoko. Mishonga uya ndaingodira, ndaishandisa katatu pazuva, kuti makuseni, masikati nemanheru, chingodira 10 minutes sekutaura kwakwaita chiremba. Kusvikira chipiri chiya chakakwana, ndikaenda kusejari kwadhokota wacho, ndikamuona, vakandibvunza kuti zvakuita kawakudya, ndikati ndisati ndakukwanisa, pachiri pakavharika. Saka haana kunditrusta ndichitaura sekudaro. Chiremba akabva ati mupei mvura amwe. Iye akagara apa, ndakagara apa, takatarisana. Ndobva ndazama kuda kumwa mvura iyayi, yobva yangogara pahuro, ndobva ndatoisvipa kuirutsa. Saka chiremba akazotsanangura nawe kuti kudhaireta, ndakadhaireta. Ini ndakazvinzwawo chokwadi kuti mapaipi akafamba, because ndanda nepeni yekurwadziwa apa, mafambiro anenge achiita aya. Uye ndakamboita katime ndichipfira ropa pandakabuda mutheatre, zvairo kuti pane kakuvhiringidzika kakaita pakufamba kune kuchiita mapaipi acho. Saka chiremba ndopakazomutsanangura kuti nawe yatoko ndeyekuti paita time pakavharika, saka paomarara. Saka kuti papfawe zvinoreva kuti unofanira kudhailetwa every 2 weeks, every 2 weeks, more than 7 times. Zvichireva kuti each time yega yega yandee ndichiitwa dilatation iyo, pane pachidiwa mari inoita 1200 kana 1.3 depending netime yandotora ndiri kutheatre, kumuka kana kunomuka. Saka ndo mafambiro andakaita. Saka ndakazomutsanangura chiremba ndikati mari handikwanisa kuiwana, nokuti mari yandatokwanisa kubhadhara yenyu yacho nehospital kuti isvike pa 1200 yacho, ndatoita time ndanchingobatsirwa navanhu vakasiyana siyana, vamwe vantombovaziva zvichibva pamedia pandandakaiswa naMukomaslai. Saka ndaingobatsirika zvokuti munhu anogona kungoti chakupawo 20 US yongosendwa kana pamukuru, pamwe wamuziva kuti ndiani, chiti tangonawo paSlai Media, kuzongoti tinotenda nekutibatsira kwamaita. Mari yacho ichingoungana padiki padiki kusvika ndanobhadhara. Saka date rako rawakanzi unodzoka kureview risati rakwana, rakatokwana, rakadarika usina kudzoka nechikonzero chekushaya mari? Ndakaenda ndopandakaudzwa final saying yekuti zvaureva kuti waufanira kuitwa madilatations every 2 weeks, every 2 weeks. Saka another day review risati rakwana? Handisina daily review. Ndakatoudzwa nawe kunzi chinja kutodikana ndochekuti uitwe madilatations more than 7 times. Asi paichi time pane pachidiwa mari inoita 1.2 kana 1.3. Zvichizodhipenda nokuti wanonoka kumuka here kutheatre, uye mishonga yawashandisirwa ndeipi. Saka iwe sekubatsirwa kwakaitwa nasekuru Tasvo pano, wakavawo nevimbo yakadii pakubatsirwa kwawakaitwa? Nekuti tateguru Tasvo akakubatsira nemishonga yekuti ugone kuchengetedzeka kubva kumhepo dzemadzinza dzisingadi kuti urarame upone. Wakavawo nevimbo yakadii kuti kubatsirwa kwakaitwa nasekuru kwakubatsira? Vimbo yandaive nayo yange ingoro yekuti zvakatongoita pakuti kurara kwandakaita mutheatre nekumuka handina problem yandakaita, uye kubva pandakangomuka pacho handina maproblems andakaita, ndosaka ndichiri kungofamba pakudai. Kuti vamwe vanhu vanogona kuti ukapinda mutheatre unogona kumuka kana kuti wachekwa pangwano panototanga kuti unenge watonemwe problem uine imwe isati yadika. Asi iwewe wakabuda zvakanaka mutheatre? Chokwadi. Zvichireva kuti kubatsirwa kwakaitwa natateguru Tasvo kwakakubatsira? Chokwadi. Tatenda SLAI Media musuku kutaura kwaungaitewo. Saka ndazwa kuti panga pachidiwa 1200 Chokwadi pa every visit.
Saka imi mukomana mukuronga kuita sei? Tinotonzwa kwamuri kuti aiwa inini marongero angu nemafungiro andira kuti zvinhu zvangu zvifambe akamira so. Ndingati mafungiro andaita ndaifungidzira sekuda kuti ndiri munhu ari kutsvaga rubatsiro rungave kana rwamamwe machiremba kana anogona kufungidzira kuti mabatsirwo andakaitwa nachiremba uyu pamwe akasarira, uye nekutaura kwaakaita kuti ndakufanira kuitwa madilations kanogona kuita ka7 kana ka8 pamwe vanenge vaine mamwe maziro ekuti maproblems atinga madiagnosis through technology ndaikukumbira rubatsiro kubva ipapo kuti ndigone kusununguka padambudziko rekusadya. Nokuda kuti chido chekudya ndinacho pakuti pfungwa dzangu dzinoshanda, maziso angu anoona, togona kungoona chinhu tochichiva kuda kudya, asi nekuda kuti pfungwa dzinozongofunga kuti pauro pacho hapamedzi ndobva zvangu ita zvakadaro. Nekudawo zvikonzo zvakasiyana siyana sekuru tasvo havasi kuita matare pazuva ranhasi. Shuviro yenyu yamuri kuda kubva kuna sekuru tasvo ndeyekuti chi kana vachizinge vatanga matare? Shuviro yangu yange iri yekuda kungoti tibatsirike kuti kana riri dambudziko riri kukonzerwa nevanhu sekutsanangurwa kunoitika kuti zvichida mukukura kwatinoita nekuberekwa kwatinoitwa madzinza munogona muine zvakabatwa nevapenyu kana vakaenda. Ndaikumbirawo kuvhenekerwa dare rakaita sero vafundisi. Ndingati ndo chikumbiro changu, handina zvakawanda. Shuviro yangu ndeyekuti ndigone kungozha chete, handina zvakawanda zvandaishuvira. Handika aya tinotenda shuviro yako rikati isvitse kune muzukuru wasekuru. Sekuru zvega zvakanaka muzukuru. Shuviro yemukomana mainzwa shuviro yako muzukuru tainzwisisa. Nhau iripo ikatibata pazuva ranhasi. Ndodarira kuti muhurukuro yedu yataita newe taita hurukuro yedu zvichibva pazivo yako yekuziva kuti tateguru tasvo havasi kuita matare. Matare yako ari kutakurwa natateguru, asi takwanisa kuti tikurukure newe sekukurukura kwatiri kuita nechikonzero chekuti uri mubva kure. Tinofanirwa kukupa sevhisi napadiki patinokwanisa napo, kunyange zvazvo tateguru nhasi takataramukana napo. Saka shuviro yako tainzwa. Ini semutapi anotapa pana tateguru tasvo, shuviro yako tainzwa. Ndichaichengeta, ndichairongedza kusvikira panguva yatichazenge taana tateguru. Tichatura shuviro yako kuna tateguru. Handiti muzukuru. Kupinda kwako kwaoita munhu tichakumbira kuti uchatisira namba dzako dzefoni tova nadzo kusvikira panguva tichatura shure kuna tateguru. Tonzwa tateguru vanoti kudii, tinogona kukushevedza chero nguva yatinenge taita mashoko abva kune tateguru pashuviro yako nechichemo chako. Tinogona kukushevedza wogozodzoka zvekare mudare uchisangana netateguru. Tateguru vokubatsira napose pavanogona napo. Kana ipapa chikafu unojana papo tokumbira kuti umbosimudza hembe yako tione padumbu paunodya napo chikafu. Udya nechupu. Zvino inezva chikafu yosvinira topinda chotanga chatosmashwa. Chikafu chinotanga chakirashwa chomixwa nemvura here choitwa sei chikafu? Ya, chinogadzirwa kuti chiite mvura, kuti chigone kufamba iri mvura mupaipi. Koma kana out no problem. Handina. Unotoenda sezvazviri. Ya, ndoenda sezvazviri, but zvine zvakuzongoti apo neapo chikafu chemvura kuti chibatane zvotorongo. Okay, guys, ndipire mukomana 300 years. Zvakanaka. Muzukuru iwe zvanzi nasekuru tasvo semunhu ari padambudziko tichakubatsira. Sekuru tasvo ari kukubatsira nemari uta $300 ukwanise kubatsirikawo sezvo uri kutsvaga rubatsiro. Mumwe nemumwe achakubatsira une ruoko rwake apo nepapo. Saka tateguru watambanudza ruoko rwavo pari zvino tichakutambidza $300 izvo. Hazvisi kureva kuti hausi kubatsirwa nemushonga, kwete, uchabatsirwa zvekare nemushonga, asi pari zvino tateguru vari kubatsira neruoko rwechikamu chemari, nekuti zviri kuitika pauri zvakawanda zvatanzwa zvinoda mari. Handiti
saka mari hapana kukwanisa kuiwana. Mari uri kubatsirwa $100 $200 $30 $10 na each and everyone anenge akwanisa. Saka security acho vakwanisa kubatsirwa nemari ita $300 handiti kamuzvikuru. Pakawanikawo zvekare mumwe achakutambanudzirawo ruoko, achatambanudzwawo nepaanokwanisa napo, handiti kusvikira 1200 $300 yakwanisa kuri kuwanika uende uchinobatsirwa apo nepapo. Handiti muzukuru zvakanaka. Uchapiwa mushonga unoshandisa 14 days ago. Uchabuda panze pashedhi apo kana sekuru vanopa mushonga, unopiwa mushonga unoshandisa mazuva 3 kana mazuva 3 adarika unotoda kuti uzodzoka mari. Unokumanidza kumvura na teaspoon. Mushonga iwoyo uchauisa mumvura, then umixa mushonga uyu nemvura, uchamanidza kumwa mvura yacho teaspoon. Mvura iyi kunyange ikatadza kumedzeka ikasvika pahuro ichapaita pahuro ipapo pagone kuzaruka zvishoma nezvishoma. Namba dzako wakaisa kare paredio? Namba dzako dzefoni wakaisa kare paslide. Dzokora futi mukumonya. Ukumbira kuti mudzokoro zvekare namba dzako paslide. Vanoda kubatsira kuitira kuti hama neshamwari munyika dzinoda kubatsira vanokwanisa kuwana kuti vanobatana neruzivo kubatsira. Namba dzangu dzefoni dzinoti 0771 080 769. Todzokora zvakare dzinoti 0771 080 769. Dzinoburitsa kuti Onias Providence Maodza. Taura zvekare nhamba dzako ndorudzokoro zvekare nhamba dzako rutatu. Namba dzinoti 0771 080 769 0771 080 769 dzinoburitsa zita rekuti Onias Providence Maodza. Todzokora zvakare dzinoti 0771 080 769 0771 080 769 dzinoburitsa kuti Onias Providence Maodza. Onias Providence Maodza. Totenda. Totenda.